Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garoga subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takwikira nyaya kupisa nyaya netsa mubato rezano PF. Hapo chabondoka baba kufungurana baba kuburana muri Zimbabwe ufunga mshoni mkunge va Geza, va blessed Geza, vakabuda chinzi vakuda kudzingwa mubato rezano PF ufunga takaona ana Mary Muliswa vakabuda kutaura ivo vachiti statements akaburitswa navageza ekutaura ivo kuti vaMnangagwa should resign and they are treasoners sanzi varikufana kusungwa zvakonzeresa kuti masupporters avageza vabude vachiexposa Mary Muliswa nana ziyambi pane mawarnings apiwa zvinzi pane nyaya dzaziyambi dziyada kubuditswa akaramba achipusha agenda yekudzinga vageza Mary Muliswa abuda achakizwa nekuuraya Perrence Shiri zvinhu zvakara nemari dzaakabira vanhu kuMaswest achipromisa vanhu kuti aizova minda muri Zimbabwe. Tikade kustanguva yenyu pane audio takuigira yatrot mungonzwa vachiexposwa muri Zimbabwe. Mamadzozo muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Wana Mary Muliswa muda kumhanya unodzinga comrade nikiti bombshell. Munoziva kuti muna nyaya dzenyu dziri pending. You know it very well. Toziva nyaya dzako Mary dzakawanda iwe Mary hure rinonzi Mary iwe. Fucking bitch Mary. Toziva nyaya dzako dzakawandisa. Zvisingambobviri. Waibira vanhu mari kuno kuchitora kuwapa munda kai. Chiba mari. Ndofuta zinyaya kuti wakaonesa comrade Perrence Shiri kai iri pending kai. Iwe Mary iwe hure rinonzi Mary iwe. Iwe Mary Muliswa iwe. Nenyaya dzako dziri pending. Dzakawandisa Mary. Saka unotoona this time kana zvangochinja hapana munhu anofanira kumboregererwa kana. Munhu ngaarohwe, vanhu ngavamamiswe ngavaende mujeri vanofira mujeri. Mary une nyaya dzako dziri pending. Mary Muliswa. Vakabira vanhu vakawanda sereke kuno kuba ruchiturawo palendi iwe. Handisi kunyepa. Iwe Mary iwe. Iwe mupei message Mary Muliswa. Mary une nyaya dzako. Iwe ndiwo akaurayisa comrade Perrence Shiri futi. Zvinotaurwa kunzi ndiwo akaurayisa Perrence Shiri. Iwe Mary iwe Mary iwe. Saka usada kuendera mberi, usada kutendera mberi seweti. Wazvinzwa? Utendera mberi semutundo. Utendera mberi semutundo mfana. Satendere mberi. Ndinokufumura ukasara afenda kuti ganyapo. Danga uri mwato dzikama hako kudzikama. Itaita hot board mfana upinde magumbezi. Une nyaya dzako hobo. Mary Muliswa. Une nyaya hobo iwe hobo. Nyaya dziri pending. Tine maBhaibheri kuno kwenyaya dzevanhu kuno. You've got Bibles dzevanhu nyaya dzenyu dzamakaita. Dzamakatasana nadzo saka kuti piringa zvikumbo zvitsafu zvakaoma kunge munhu anotamba gorofu. Kuda unotaura kuti takanofanira kuti tasaspenda comrade ndio wakamenesa kuhondo here. Oyo wakadi kuenda kuhondo. Wakaendesa blessing kuhondo here. Bombshell ndio wakamenesa kuhondo. Kuti ganirira zina basa. Zvazvompavha wako kubira vanhu kuno kumaruchi watu unapa munda iwe. Ufuka atiziye. We know everything. Yenyaya kuti wakainvite Shiri kwakazenge wakazenda nekupuwa Shiri. Iwe Mary chiwenga iwe Mary nikirikini iwe Muliswa iwe. Satiendere mberi sewetu wazvinzwa. Tidzikamire. Jaidzwa zvisina basa mupei message Mary uyu. Mupei message. Atidzikamire. Idiot dzevanhu. Nezvikangopara pachako muchaona mwana achanyura pasi sechwa. Godoi yevanhu. Mahure makajaidzwa mahure fucking bitches. Idiot. Wakanga chinyepera vanhu chitora mari dzavanhu kunoku. Vanhu vada mari dzavo dzavakatora chanyepera kuti wapa mafamili. KuMaswest. Tikudzida mari idzodzo. Idiot yemunhu. Tukumbo tunenge tine tsafu dzinenge gorofu. Jaidzwa zina basa. Tokutuka mfana wakafenda. Tina maprevious ako akawanda Mary Muliswa. Iwe ngada unodzinga bombshell iwe tina maprevious ako akawanda. Awanozwa ziyambi waka. Handisi kuda kutaura nezvawo hangu. Handisi kuda. Nokuti ndingazoudza zvinowafendesa wakafa kuti
zihambe zinotaura nezvako iko zvinezvi not now. Ngandibodhirana namera tozopedzera nemi munozviti mabhigi wingimi. Nyaya dzenyu tinodziziva dzese, hapana chinoitika pasi pezuva chisingabude for your own information. Get out. Ndofunga mangoyinjira muigama reZimbabwe warning yapiwa Mary Mliswa achinzani nyaya dzake kusanganisira yekuurayisa vaPerrence Shiri. Hazvina kuperera ipapo. One of my political activists anonzi Chamisa abudawo zvakare achifire warning shots kuna vamaiya mureZimbabwe, achitaura iye achiti vamaiya ngavasiyane nana Geza hanzi maplans avada kuita against Geza ndavasiyane nawo. Chinzi Geza ari kutaura on behalf of maZimbabweans arwadziwa nenyika mureZimbabwe. Tisingadi westangwa kuti mungonzwa zvakaudzwa vamaiya mureZimbabwe mamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vamaiya ndichimama. Today is Tuesday, the 4th of February 2025, and it's 10 to 4. Regerai zvinhu zvamuri kuita izvozvo izvo vamaiya. Regerai, siyanai nazvo. Zvamuri kuda kuita kuna Geza, blessed Geza, comrade Geza, must stop forthwith. May I remind you that in 2016, you stood by the people. You said exactly the same things that blessed Geza said. Kuti Mugabe achaiti akomberedzwa namatsotsi zvikazodai. Now, just because you are benefiting from the Mnangagwa cabal, and also ndotoziva nyaya dzenyu, ndotokuzivai zvekudaro from chiredzi. Haikona maskandal enyu ekukanzuro muchitengesa mastands muchidii tinazvo, all documented. That's why muri kuda kubatirira kuti murambe makabata pana kuti musasungwa. Ndokuzivai zvekutodaro nana Nando mawovheti ana comrade Nando kuchiredza. Ndokuzivai muchimhanyana namaipote muri kunzwa. Ndoziva politics kubva ndiri mwana mudiki. Siyai zvamuri kuita izvozvo izvo. Geza is speaking on behalf of the people. You should be in agreement with him. Zimbabwe yapfuga mane mabvi, and you want kuti uyu ngaachisungwa ngaachidzingwa mupati ngaachitwa sei because anotaura chokwadi kuti aiwa vanhu vedu they are not benefiting. What kind of animal are you? You just want to benefit yourself and you don't care about Zimbabweans. Munotaura zvekwamusina kuswera ku box watsomba mukwane mukaona mukana nditi vana veZimbabwe vari kutambudzika. You just want to have a good time for yourself nevana vaED and a few people that are less than 200. Zimbabwe has got 16 million people. Pari kubiwa minerals, pari kuitwa corruption, pari kuitwa zvakasiya. Imoti ngavaramba chitonga kusvika 2030. Hamunyare. Inga muri munhu wokuziva wani wokumasvingo. Musaita zvinhu zvakadaro nokuda kukarira kupiwa tumari netumafufu pasi petable. It is not working. ED has not corrected the problem that you complained about in 2016. He has done focal from 2017. Why do you want Zimbabweans to vote for him? He's going to be almost 90 years old. If there is a turnaround, you are going to be one of the first people on the list to be arrested. Pain. You need to stop that. You need to stop supporting the 2030 mantra. It's just crazy on steroids. Haina zvainotibatsira isu. Munomboziva kuti vana vari kuno kuSouth Africa vanotambura sei? Vanorara pasi pemabridge. It has done nothing to address that issue. Your migration between Zimbabwe and South Africa. But you're saying ngavarambe varipo, hey, tisu vanhu vapi? How many are you? Just a handful of people. Remember, Zimbabwe in 16 million people. We are the people. We have the power. And we say no to your nonsense. Tichanyora malisti ese evanhu vari kuenabla 2030. Muchapera kuinda majere mose. Ndoutaurira kudayo. Hatirari usiku tichita all night prayer tichinamata. Regerai munokuvara nezvamuri kuita izvo. Idi kana akutiza achienda kwaari kutiza anokusiyai. Do you understand? I need you to work to be on the side of Zimbabweans.
I need you to listen to women, to listen to orphans and widows. Don't just say, isusu, vanhu veZANU-PF, isusu, vanhu, this, that. What vanhu are you? Even those that are in ZANU-PF are against 2030. Muri benzi remurume imimi. Hamunyari. Kuswera supportana nezvinhu zvisina nebasa rese nekuda kwetumari tushoma-shoma tomwapiwa. Pamunofunga kuti muchapiwa motikari naWicknell Chivayo. You need to stop it, muri munhu mukuru. Muri munhu wokuziva, muri munhu wokumasvingo, and I urge you to stop it. Tell those Varakashi to stop what they are doing. Iye zvino pane sequence iri kufamba nepolitics, pane frequency iripo, and you are out of that frequency. Be guided. Ndonzi chimama inini.